Mangwana tinoda kutenda Mwari wemasimba ose. Vandidzosa zvekare kuPretoria Word of Life Church ine upenyu. Iyoyo. This church is a life church. It's a prayerful church. Hazvimboda kuudzwa zvinooneka zvega. Kana ndikauya kuno ndinombonzwa kunge ndiri kuchechi kuZimbabwe. Nekuti hey, chechi ino ine upenyu. Mwari verugare nenyasha ngavarambe vachiitira Pretoria Word of Life zvakanaka. Haleluya! Ndoda kutenda munhu waMwari namai panzvimbo nedare ravo rose. Mune munhu waMwari. Aizvi. Ndati mune munhu waMwari. Ndikatohobo dhakuru so. He has got the man and the woman of God amongst you. Amen. Ndoda kuvagamuchira baba namai mufundisi nedare renyu rese. Mangwanani ano mweya mutsvene ngavandibatsire. Ndinoda kuflowa neanointing of the house. Zozo repano ndorandinoda kuflowa naro mangwanani ano. Ndiri kuzvisubmita under the anointing of this house. Hallelujah. Haikanga pasina zodzo pano. Handaimbozvitaura. Ndaingoflowa nerangu. Asina kuti pano pane chizoro hama vatikana. I'm going to flow under the anointing of this house. Hallelujah. Shanisa pejwani. Zvino Mwari ndewenyasho. Shanisa pejwani. Inava ndibaba vakupa nyama nepamweya. Amen. Hallelujah. Takaitirwa zvakanaka. Ndakapindawo mulineage yeUlevi. Amen. Baba, Mwari ngavakuitire zvakanaka. God bless you. Amen. Aiwazve. Tinombodhirata titombodzitora. Asi kungotora dzakaipa. I-identification chete. Panofanike pakambopazwa. Wozoti kuti musiyama kuti basa zvakambopazwa zvikafuturwa nepo. Identity inokosha. Amen. Zvinopano zvapari Word of Life. Nhasi ndauya namusharukwa wese. Indoti kana ndichiuya kuzoshumira so ndinongofunga kuti kunamata uku kune makomborero asi kune hondo. Saka kana ndakwenda papulpiti wedza munozonditakura pano naabhokisi ndokufunga kuti vaya vakarwa hondo kumusha kwedu kuZimbabwe. Waiona vana mukoma nhoko vatora makompusi zvino vakaitawo kutarisa kumashure vakatakura chibheki chavainenge vainacho.
John chapter number 1, verse 1 to 4. John chapter 1. John chapter number 1, verse 1 to 4. John chapter 1. Pakutanga shoko rakanga riripo. Shoko rakanga riri kuna Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Ile alipakutanga rakanga riri kuna Mwari. Zvinhu zvose zvakaitwa naye. Kunze kwake hakuna kuitwa kunyangwe chinhu chimwe. Upenyu hwaiva maari. Upenyu hwaiva chiedza chavanhu. Very in Genesis chapter number 1, verse 1. Genesis 1. Genesis 1 verse 1. Pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Amen. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Mazvita maishandura nekuverenga kwakanaka muzita raJesu. Amen. Ndauye shoko kana tichiti shoko, kune mashoko evanhu. Wakamboona here kuti ukaudzwa shoko rinonogara pamwoyo, kana rakashata haurikanganwe. Munhu akatorohwa anogona kukanganwa kuti akamborohwa, asi ane shoko rinenge ringoripo pamwoyo. Zvarakandiita, zvarakandiudza rinonetsa kubvisa pamwoyo nekuti ishoko. Kana ukaudzwa shoko, you are rest assured yekuti shoko rawaudzwa iroro rine zvarakatakura, rine zvarinoita. Zvino kana tichiti shoko, basic meaning yeshoko, shoko rinongoreva to express a meaning of a thing. Amen. Kana tichiti shoko rinongoreva message, rinongoreva a chat, rinongoreva an oath. Shoko is an oath. Rinobva randifungisa Jesu mubhaibheri shoko raMwari kuna vaHebheru achida kutaura shoko pamusoro peupenyu hwavo. Ndobva ashaya kuti zvino kana uchiita ino oath unopika nemukuru kwauri. Jesu kubva atarisa akaona haana mukoma, haana kana munin'ina, ndiye mavambo, ndiye magumo. Akati, Abraham, ndinopika neni kuti surely, surely I will bless you. Saka Abraham nekuda kwekuti anga akaudzwa shoko, anga akaropafadzwa zveshoko. Saka a word is an oath. Amen. Kana tichiti shoko, tinoreva a promise or assurance. Ndosaka tichinyatsomira pashoko raMwari raakapromisa muupenyu hwedu, tiine simba nekuziva kuti chivimbiso uye tine assurance yekuti zvakataurwa naMwari muupenyu hwedu zvinozadzikiswa. Amen. A word is a command. Ukaona raacommand manje, iroro harina reverse. Rinongoti zvakataura ndizvo zvinofanirwa kuitika. Rinonyanoshanda mumauto. Ya, vakambopinda mumauto vakanzi jump. It's a word and it, but it's a command. Haubvunze kuti ndiri kujambirei. Unotobvunza vanotaura vanoti how high. Mati ndisvike pamamitazi mangani ekujamba. Ishoko, shoko is a command. Amen. Zvino shoko zvariri command zvariri zvese izvo. Kokuti Kristu rinomborevei, rine basa rei. Iyi yanga
definition yeshoko. Zvino kana riri shoko iri, regai ndiritangire pamaphilosophers akaongorora nyaya yaLazarus. Maphilosophers aongorora nyaya yaLazarus vakaona kuti chakamutsa Lazarus muguva ishoko. Iwe Lazarus anga atomutswa namweya mutsvene, but chakazoita kuti abude muguva ishoko, nekuti paakamutswa namweya mutsvene anga angogara akasungwa kudaro, but pakazongonzi Lazarus come forth. Nekuda kweshoko iroro chete akabva anotanga kubuda achiuya. Saka shoko maphilosophers vakanyatsozviziva vakazvidzidza kuti rine simba, ndokubva vapfuurira pamberi vachitaura vachiti chinhu chinonzi shoko chakaudza order in the midst of chaos kusymmetry. Ndine cheche here imi mangwananani. Lazarus wanga wachituna wafa, mweya mutsvene vakumutsa nekuti vaitenge vafana vamumutsa, but chakazoita kuti abude ishoko. Mascientists obva ati kubva mucreation yenyika, the smallest particle of an atom still has the weight rakasikwa naro nyika riye ngoti let debris ukaenda paka smallest atom kanikane ya let debris kawezi kacho kachirimo zvoreva izvo kuti pana Johani pataverengesa apa parikutotaura kuti chinhu chese chakasikwa kuburikidza naye, hakuna chakasikwa kunze kwake. Ndiko yakuzotaura ndiye shoko wacho. Zvochinzi in the beginning was the word. Vananobata futi Genesis chapter number 1 yati futi in the beginning. Kubva ndadzokera kuchirungu chedu kuti kana chinhu chichinzi in the, zvino kuti this thing is not under, it's not at the, chinoti chiri mukati chinhu ichi. Zvikanzi in the beginning, zvino kuti kana tichiti in the beginning was the word. Apo panonzi futi naMozisi akanyora Genesis in the beginning God created. Zvoti Mwari havana kuita ati zvinhu zvanga zviri mavari, asi vakangoburitsa shoko. Ndandikokubata ipapo in the beginning uyu anoda kuti pakanzi in the beginning murume wako usati wamuziva anga ari muIndio, moto yaunodhiraivha usati waiziva yanga iri muIndio, zvekuti dai waiwana mukana wekumhoresa inzi zvako nekuti mwana wako Indio yanga akafanana nekuti munhu atora nyika yese akaipeta maAtlantic Ocean atiri kuzokrosa tiri mundege, anga ari muIndia akatwasa akaiswa muhomweso. Bati chakanga chakavanzika, chinonzi naPauro chakanga chakaputirwa chakazobhetenurwa kuti Kristu matiri chadzera chakubwinya kwaMwari. Zvino zvakati indi kureva kuti at the right side hakuna chinhu, at the left hakuna chinhu, in the top hakuna chinhu, at the bottom hakuna chinhu, but it's only in the beginning. The beginning is the beginning.
chiviko chapedza Peter paperpicked episode uchingotaura in the beginning, in the beginning, in the beginning. Nekuti hakuna chimwe zvanga zviri muna in the beginning. Zvinotozokera kuna Genesis. Nekuti ndokunotangira Bible racho. Zvikanzi in the beginning, hachina kuti pakutanga, chikuda in the kuti zviite simba. God created the heavens and the earth. Which means akazvitora muna beginning. Maari yeshoko. Nokubva acreata nyika. Asacreata nyika kudaro pavhesi ya 2. Panonzi nyika yanga isina chimiro isina kugadzikana. Mwari akaita zvinhu zvisina kugadzikana, zvisina chimiro. Mwari vakaita zvinhu zviri perfect. Amen. Kana vakakupa vanokupa zviri perfect. Ko chii chikonzero zvaitika apa? Ivo kana zvinzi nyika yanga isina chimiro isina kugadzikana, dai ari musikana aimbororeka. Just imagine musikana ane guma nemhasha obva aita mateya ekuti kana achifamba uzokuti ari kuuya, ari kuenda, ari kuenda, ari kuuya, obva aita mbasera erafuka. Nyika isina chimiro isina kugadzikana. But Jesu, Mwari vari kumusoro kudenga uko, havana kusiya zvakadaro. Vakaita step into the space. Vakatanga kutaura neshoko. All you need is the word. Vakati let them be, and there was. Ivo havana kuonyarara zvaitika. And the Bible, vakati it is good. Zvese zvavakasika, vaibva vatsigira nestatement inoti it is good. Zvichirevei, Mwari vaitaura kuti zvamuota, zvamuota, zvamuota. Pete order yange isipika. Vakati it is good. Vaitaura kuti zvamuota, zvamuota, zvamuota. Zvoreva kuti kana zvinhu zvisisina kumira zvakanaka, zvashata, zvinodzorerwa panzvimbo neshoko. Hazvigona kuti utsvake vaprofita venhema. Hazvigona kuti utsvake vanasangoma. Zvinodzorerwa panzvimbo neshoko. Nekuti chinhu chese chakasikwa naye iyani, iye shoko. Zvinoona kuti shoko uyu futi ndiani? NdiJesu. Nekuti ukanzwa zvaakunzi in him, zvinoreva Jesu pachapita yataverengesa. Saka kana zvinhu zvaminama, dzokera pashoko. Taura shoko. Verenga shoko. Haleluya. Zvinopana Genesis ipapo, Mwari vakabva vazopfuurirawo nekusika Adamu naEve. Zvino vakabva vataura shoko kuna Adamu. Zvikanzi gadheni rino rese nekuzara kwaro nderenyu, asi musangodya chete muchero uri pakati pemvura. Baba mufundisi, pano paita dambudziko. Audzwa shoko ndiAdamu. Maivha havako, havana kunzwa shoko. Asi Adamu shoko arinzwa. Rakatoputira zvese, anoziva kuti ndinodya kugadheni muno kuburikidza neshoko. Rakandiudza kuti zvese ndezvenyu. Unoziva ngode yakutsvagwa nevanhu mazivano. Yanga iri pamusoro, yakangoti pamusoro yangarara. Adamu aiziva kuti zvese ndezvangu. Nekuti anga audzwa shoko, akatakura shoko, aidya neshoko, airarama neshoko. Shumba dzaisa muruma nekuda kweshoko, nzou dzaisa kutyisa nekuda kweshoko. Asi nhamo yakaitika ndeyekuti Eve anga asina kunzwa shoko. Eve was not
kuna baba. Zvikanzi dera mensatana kweka. Takambe chikochwa zvete mukati munhu. Hallelujah is. Dera is. Dera is. Asi Mwari vakatiti muchero uri pakati pemunhu atifanirwa kudya izvinarame. Iyo ndokuti amen. Amen. Achidaira. But Eve was not in the word. Amari under the word. Dusty Bibles produces dusty lives. Bible risikaverengwe neupenyu hwacho hwemunhu iyeye. Disaster idusty yega yega. Zvino Eve nekuti anga asina shoko. Ukaenda pana Genesis chapter number 3. Panobva panotaura kuti zvino nyoka yakanga ine mano. Nyoka pamwe yakambenge yanzwa ichiziva kuti akapiwa shoko ndiAdamu. Yainyatsoobserva Eve zvakakwana. Paanenge achitaende neuko, iyo iri mumashure chete, iri kuda kungomutaimira pashoko. Nokuti yaiziva mutama kunzi ari empty pashoko. Saka yaingomuteeredza kusvika rimwe zuva yazosvika vari padhuze nemuti uya wakanzi usadyiwe. Zvikanzi nenyoka, ndizvo here kuti vakanzi musadye muti uyu? Eve nekuti anga asina shoko maari akabva atopfuurira nekunyepa. Unoziva kana usina shoko unoita nekushuga nekusaundi zvinyatsotapirira zvinake. Zvikanzi zvakanzi tisaudye kana kuubata. Mwari vanga vasina problem nekuti dai vana Eve vaigwenda pamuti vachinohwanga kana vaida kumboita zvekuubata kana vaida kumboita zvekuutsika kana vaida zvanga zvisina problem. Chakanga chakanzi vasaite kudya chete. Vatina kunama kuti vana shoko anoti zvakanzi musaudye kana kuubata. Nasei Mwari vatimutsira mudzimai ane shoko pawords of life. Aiva mutamama wazere neshoko pawords of life. Zvikanzi nenyoka wagona. Nyambisirwa Eve dai ane shoko aipindura nyoka neshoko. Because nyoka inopfuurira pamberi inoti Mwari vakaziva kuti mukaudya unoona muti wakanaka uyu muchaziva muve neuchenjeri hwakapfuura hwavo. Eve dai ane shoko aingoti anyoka imanyoka. Genesis chapter number 1 verse 26 inoti isu takasikwa nemufananidzo waMwari, saka takatofanana naye kudhara. Saka kuudya kana kusaudya takafanana naMwari kudhara. Wakagererwa Satani achimwaya nezvaanotaura uchishaya shoko rekumupa. Izvozvo wakanditarisa une mubvunzo wauri kubvunzwa naSatani. Ndizvo here kuti chirwere changu ichi hachirapike? Iwe ubva watouya uchinyatsotsigira. Mfundisi munoziva soka ndakatonzi
antibiotic, vanozopiwa nema-painkillers, vanozopiwa mfundisi nemamwe anonwiwa ha-3 ndakanganwa kuti anonzi chii. Ndizvo here kuti shoko rinoti namamanga ajesu ndizvo here kuti basa rako iri ratopera. Jehovha uya mufundisi ndakatodzingwa basa ndizvo kumushoko nomufundisi ngoma wangu kuzimbabwe akadzingwa ini ndadzingwa futi hatina anoshanda mamurungu mufundisi. Ndizvo here udza satani kuti kana watidzinga basa mwari vakati vanoropafadza mabasa emaoko edu. Now Satan wairasa I'm now an indigenous person. Kuzotanga zvangu vamwe havo chindizvo here vati wairasa. The word says the Lord God blesses the works of thy hands. Ndizvo here kuti kumusha kwenyu hakuna anororwa. Fundisika hakuna shuka. Sisome kutanga akange vakarorwa kugweru vakadzoka vechipira unororwa masvingomo vakatodzoka mfundisi. Pane wani chete ari kupa vati afundisana nemurume mfundisi zvokuti ini nani asina tariro yekurorwa. Ndizvo here ndauya satani kuti shoko rinoti hazvina kunaka kuti munhu agarerorwa ichaamubatsiri akamukwanira. Wakaenda satanani kana ndakagara ndaenda ndachizira ndikamorambwa ndaziva kuti all I need is nokuti wati wakairasa kune restoration gore rino neubva newo kutanga muchato. Ndizvo here kuti iwewe haubati maranzi ane mumvuri. Mufundisi rikushanda handimboona zvainoita mari yacho mufundisi. Izvo zvineziro chaendekabva ndarota hope maziviwoto emari kudai mufundisi hati zvinodzoka rota mari zvinovati yapfekutiza iwe mari imari kana ndarota mari ndinototi mari ndobva ndamudza satani shoko rinoti silver and gold belongs to him. Saka kana ndiri Indio ndinozviwana nekuti zvinogara maari. Haleluya. Ndizvo here kuti iwewe unofa uchitambura. Ubva wauya futi mufundisika nehope dzandiri kurota mufundisi nhasi ndarota dziri mombe nhazvishedzo mufundisi dzanga dzakapirana musanaso miso yakatarisana nebhureki mufundisi kolomoshita kuti dziite dzerudzii mombe inyama. Ndizvo here kuti iwewe unogara uchingotambudzana nemurume mereji yako imbofa yakanaka. Muudza kuti wangu muchato uri kuzogadziriswa seune pakana reganari
Muzafane kakasotwa waini yekuti nemukuru wemutambo haana kuzvifungidzira kuti inganake zvakadaro nekuti yavanga isina kungobvira yanaka zvakadaro. Mai vajesu vakatora challenge yekuti vaudzo vakaudza kuti endei munomudaidza zvaanenge ati muite mumuudze kuti mhai vanomudana. Bhaibheri rakati mhai kureva kuti mai vajesu Maria vaiti iwe wakambondikonzeresa uye ndikamutakura nguva yangu isati yakwana zvauri kutaura zvokuti ndinei ndimi mhai nguva yangu haisati yakwana itawo wakambondiitisawo zvaanenge akuudzai muite saizvozvo. Ndizvo here kuti marriage haina kumira zvakanaka. Daidza shoko rekarari muchato wako unatswe. Kana shoko rakakwanisa kubvisa zvaive kumakuva rikakonzeresa chaos, pane zvanga zvabikwa kumakuva zveupenyu hwako, mafainensi ako akabikwa. Ita comfort yokuita waLazarus comfort. All I need is the word. Zvino hakuna chakanzwa shoko chinozivisa shoko. Ndambokuudza kuti nekaatomu kapatikuka diki kachiine wefu panopaita neapusi padya ifu Mwari vanongotaura chinhu pazonopiwawo Adamu kwabva kwangouya izwi ndandikuudze shoko. Mwari havatongi neshoko pavasina kuriisa. Hauna kupanzwa. Mwari havatongi neshoko pavasina kuriisa. Vakangodyiwa naAdamu waMwari zvikabva zvabvunzwa geographical location. Adam, where are you? Adam nekutanga muchi vakabva arasika shoko. Kubvunzwa geographical location Adam wakupindura kuti handa kupfeka. Kubvunzwa kuti uri pano, ndiri pasi pemuti, ndiri pakadai. Iye akurasika. Vanikane hama vavakurasika patinoita indau yekuti hatina shoko. Zvanditambudza zvanyanya kundisa shoko katombonamatira vakanamata zvinenge zvikura muenda kumboendawo kune chimwe chandakanzwa chiri kumamelodhuku chinogara pamuvoko yekumamelodhuku. All you need is the word. Zvikanzi Adamu uri kupi? Adamu atoona pidori yese because aipfekedzwa. Anga akapfekedzwa neshoko. Shoko ranga rikamupa pidori zvokuti anga asina kupfeka vanga vasingazvioni nekuti vanga vakafukidzirwa. Amen. Kupfeka kwese kwatakuita iriziva kuti angori pane mumwe munhu akaduza tachi yeshoko rapano tingadai takangofukidzirwa nepidori pasina bhajeti yehembe mumabhajeti yavo. But rukunzwa ndoinototora expenditure yacho hembe ndozinototora mari yakawanda. Pane mumwe akarasa shoko. Una kupanzwa. Dati tingadai tisina bhajeti rehembe asi pane mumwe akairasa. Zvinobva vafukidza mashizha. Shizha rakanaka kana richiri nyoro. Ine hondo shizha wawangoenda so kana wande suti yako yemashizha ukagara zuva rikanyatsorowa anosara ipapo musungosina aneumwe muti kuti utsvage futi kusimira. Mashizha akanaka achiri manyoro. Mufushwa haupfekedzwe. Wandinzwa? Ndati mashizha akanaka achiri manyoro. Zvaunogoedza tuefoti twamoto uchisiya zviri mushoko raMwari zvakanaka kana zvichiri right kudai. Kana zvanyatsoshata waamufushwa unoona kuti wairasa. Amen. Mwari netsitsi dzavo lokuzobvisa mashizha lokuvapfekedza leda
zvaunoona uri ipapo wakadiwa. Ishoko rakakuda vakaipa mwanakomana wavo Jesu Kristu kuti ani nani anotenda maari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Zvino Jesu pavakazouya zvokuti nemuNew Testament taakufamishena tiri mushoko imomo. Wobvaona pano pana Johani panaverengesa pari kunyatsotaura pavhesi ya 2 riri kutaura kuti shoko iri rinenge munhu. Zvobva zvava kuti shoko naJesu hazvisiyana. Kana wakatenda kuna Jesu zadzikisa nekuverenga shoko raMwari. Usangoti ndinotenda kuna Jesu ozvi vamwe vapiwa mabhaibheri panapa rinongonosendekwa. Kana paine bhuku rinonetsa vana vevanhu kuverenga ibhaibheri. Mwagona kupedzera manovhel nemanovhel achikanawo, but kampa bhaibheri haatomboribata, haatomboriziva, ende anotozongorizunza dust akuya kuchechi. Ndopatakavanziwa nekuti zvese zvedu zviri in the beginning, anova ndiye shoko. Amen. Ipapo ukatarisa panonzi ukaenda kuna Johani chapter number 6 pavhesi ya 33 inoti chingwa cheupenyu chakabva kudenga kuzopa vana vevanhu upenyu. Word of life, Pretoria. Amen. Chingwa cheupenyu chakabva kudenga kuzopa vana vevanhu upenyu. Zvoreva kuti mushoko mune upenyu. Kana paine zvakange zvafa ukaenda pana Johani chapter number 6 pavhesi ya 33 unozviudza kuti muka utano hwangu, muka ibva mukufa, nekuti shoko rinoti tine chingwa cheupenyu chakaburuka kuti chizotipa upenyu. All you need is the word of God. Mubusiness rako rakufa unogoda shoko. Hazvisumboda kapito yakawanda, zviri kuda shoko. Unoziva kuti shoko pane logos, pane rema. Isusu tobva tanzi kuna vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Zvino kana ndaa mwana waMwari nyangwe risiri mubhaibheri ndinoudza bhizinesi rangu sendiri kukurukura nemunhu kuti bhizinesi tariita kuma muka kubva kurufu nekuti mumuromo mangu muna simba. All I need is the word. Ende ndichimuka zvikati kana tine chandiri kuda nyangwe ndikasakota shoko riri mubhaibheri inini tikudze secret yangu yezvinhu. Ndinodhiraivha mota yandinoda, mota yandiri kudhiraivha ezvinezvi inonzi Chrysler 300C. Ndakangoiona rimwe zuva pagodha tichiyambuka tibva kuno tichienda kuZimbabwe. Ndikati mufundisi mota yati mveyapo ndoidai iyi ndinotozoidhiraivha. Shoko yakatomteerera nekuti chese chakasikwa naMwari chine nzeve chinonzwa. Ndikati ndinanzi iri yeblack, ndiri kuda iri yesirivheri, yesilva. Yakauya ndiri kuidhiraivha. All you need is the word of God. Inini hembe ndikaenda mushop handiisi. Ndinoiudzwa kuti ndiri kukuda katakanzi tikupfeka jamu akatotyora kudhara. Ewo ndiri kutobuda ndikuenda newe kumba kwedu. Makoti wamwe anondipupurira. Truest ndakapiwa yemahara kukolonedhu. Ndaiudza kuti hausi kuzosara. Waziva wekusheikwa koti. Ndoita sendinopfeka sindakaziva simba riri mushoko. Kubva aenda akagoroti nyanzi ndati ndati hausi kusara ndikutoenda newe. Abva adzoka zvikanzi vari kushaya koti chini ndati hausi kusara.
kuenda newe kubva adzokera ndikazoona akudza mumwe wake nechirudzi chandisinadzo cheizvi akuti hanzi mupfekere muplastic bhigayeni pandapfekerwa zvangu ndikati makoti zvangu zvaita iyange sinambosare handiekurota zvikanzi tete nanza ndakambozviona sinzi ndakagara muno musouth africa ndakadzidza simba neshoko chandinotaura semukristu chinoitika ikoko kuamerica gore rakapera ndakauya nehembe dzangu 5 dzandakatenga nedhora $1 dhora enokadziona ndikasakudzwa ndedzedhora ushii ndakati ndiri kuno kuamerica ina hana mari yakawanda yekutenga zvinodhura izvi mwari ndiri kuda zvakachipa murungu wanangati naye akati how come dhora ndikareye hanambokatarisa tegi nedzititi idhora all you need is the word nekuti mune simba mushoko kana ukaitaura its binding wakabona kuti zvinotaurwa zvine simba ozvinasi tine hondo kumamisha uko munhu akafa ataura chinhu nyangwe makutishuwa kuita zvimwe zvinenge zvinongodzi baba vakasiya vataura kuti havadi kuvigirwa apa vanoda pachoto chepapa inhau yeshoko rakakosheswa nevanhu vasingazive mwari woti moisu takamugamuchira ndine chechere vasikati woti moisu takamugamuchira all we need is the word of God irori shoko rinonzi navahebheru zvinhu zvese zvakasikwa kuburikidza naye ani shoko zvoreva kuti hakuna chisina kusikwa neshoko saka chese chinofanwa kugadziriswa futi neshoko ezvinezvi zviri kuti handina mari zvirora kuti oda pakati penyama mama akasanganiswa neoda yekunzi it is good zvino pane chimwe chasiya chimwe ipapo but kazhinji kacho chiri muoda ndochinowanzotandaniswa mari iri muoda iwo ri bhizi kuitandanisa iri kutokutizawo hausi moda ichienda taura shoko ulainye nemari nekuti inodawo zviri muoda nekuti iyo ine oda kubvira pane zvayakaudzwa haisati yambosiyana nazvo but ndisine tendensi yekuchinja position kana zvichinzi zvakasikwa neshoko zvinokuti hazvisi kumboda unyanzvi hwokuti ndiite art kana engineering kana zvingaitwe asi pari kungoda shoko rekungosikawo zvinoti takapiwa simba rekusika kuburikidza nemuromo wedu ende kana wava kutaura shoko be specific chinenge chakushandisa yainonzi smart kumanagement specific measurable attainable reliable amen ngazvive specific mwari mushoko renyu munoti namamanga ajesu takaporeswa handisi kuda kuzopora mangwana ndikuda nhasi ndosaka vakamboona jesu pagomani nevadzidzi anoti 6 days from now you shall see me in my father's glory akataura zviri specific and it was 6 days vakambona kumukubwinyiswa kwababa vake rekani mboudza chechi kuti 6 inhamba yemunhu ndauya kuzokuudza kuti kaunda kubva nhasi 6 days from now uchapinda muglori yako 6 days from now unozotorerwa basa rako wakausina mukoromopa but 6 days from now never take off you shall see
zvanzi iye ndiye chingwa cheupenyu. Kana zvoreva chingwa, chingwa mubhaibheri chaifananidzwa nefudhu yese, chaifananidzwa nezvese zvatinoda. Saka kana shoko ari chingwa, zvinoreva kuti handifanwa kuwana leki muupenyu hwangu. Wobva wasigina uchiti the Lord is my shepherd, I shall lack nothing. Varare kuti leki ngarishayikwe muvhokabhurari yako. Varare kuti leki ngarishayikwe mulifestyle yako. Nekuti shoko rinoti the Lord is my shepherd, I shall lack nothing. Zvobva zvanzi ndiye chingwa, iye shoko ndiye chingwa. Chingwa cheiko? Cheupenyu. Zvakuti kuti urarame unoda iyeyu shoko, unoda iye chingwa cheupenyu. Kubasa kwako you need this bread. Mumarriage yako you need this bread. Kana wawana chingwa cheupenyu watokwana. Zvinenge zvatobasana mai zvako, zvinenge zvatoita. All you need is the word. The word is the bread of life. Irori shoko rinonzi it is a seed. Ukaenda ukanoverenga panhau yaitaurwa naJesu parable yemukushi, shoko rinonzi the word is a seed. Kana yanhau yembeu manje, ndoziva kuti chese chandinodyara chinotomera. Saka ndinongoriposera chete shoko. Kwakanyorwa kuchinzi mushoko raMwari. Situation unonechidisappear kutiza kwakanyorwa kuchinzi vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Zvoreva kuti kana umbu yambenge ichitadza kubata mwana, ndinongotaura shoko. Hazvisi kumboda gaino kuti ambotanga aona kuti chikonzero chiri kuita kuti ndisabate mimba. Magaino ane zvavanotaura kuburikidza nekutadza kwavakaita. But ini ndinoziva kuti ndinongoda shoko. Because magaino zvavanongotaura vanoti kune system isina kumira mushe mubhodi. Kana kuti level yemaswero akurodzwa nababa haisi kusvika palevel chaiyo inokwanisa kuti vaite muite Mwari. Ndezvema scientist nevakazvitata. But shoko rinoti chizvaro changu chichabata mwana. Shoko rinoti berekanai muwambe. Satani wakairasa. Vamwe dhapo rikuzobata matwins. Izvo zvirichiparidza chiudza chizvaro chako kuti riri kuzobata matwins. Ava vana votenga prema dhapo. Kana votenga hembe dhapo. Kana votenga namotibhedi dhapo. Nekuti all I need is the way to my womb. Vamwe zvizvaro kwete izvi zvekuzvara, asi kuti hauna chauri kubereka chinobudirira. Udza zvauri kuita, whether it's a project, kuti zvakanzi berekanai muwande. Hazvina kutaurwa pavana chete. Kana iri mota handifanwa kuramba ndine mota 1. Ngadziberekane dziwande. Kana tine mastendi, tine stendi haifanwa kuramba iri 1. Ngadziberekane dziwande. Nekuti all you need is the word. Ngadziberekanai muwande. Kana Jesu vakavonga zvikawanda, unokunobata wega makambofidza vakawanda nezvishoma. Multiplication fund ngaiitike. Tine cheche remasikatani rekuda vanhu vari kuzosvika shoko raMwari, nekuti hakuna shoko rinoburukira kudenga richibva kudenga richiuya pano pasi rinodzokera
forever. Tarry for the revelation. Though it delays, but in the fullness of time, it shall come to pass. Kanaona zvashanduka. Unoshandisa yekueneka sky anointing. You know, the quickly. My Lord, intervene. Nekukurumbidza. Zvinogona kunotenda zvipi. Kana uchida kuita tarry for the revelation. Tarry. Kana uchida kasika anointing. Nazvikurumbidze. Quickly. Nekukurumbidza. Ndinozvida nhasi. Ngazviitike nhasi. Now faith is the substance of things not seen, but hoped for. Baba ndikuudza cheti shoko. Unoona kuti pano rinodyiwa. Ndinoridya shoko. Nekuti zvandiri shoko. Ndinorarama neshoko. Ndinodya neshoko. Ndinokwira ndege kuenda kuAmerica neshoko. Aiwa neshoko. Ndinodzidza neshoko. Ndinobarana neshoko. Ndinodzvaiva neshoko. Handina zvinongouya zvekuwerekana zvakoti zvangu zvese ndingatombotaura shoko nekuti ndakadzidza simba remushoko. Zvino zvavirisiti ngatidyarei shoko kusvika zvanaka. Ironi shoko iri ndoriya rakazikana nemurume mukuru wemauto. Apa vanoyandotiitira zvakanaka. Mwana wake achirwara anosvika pana Jesu. Jesu ambari ebhizinesi. Vaida kuti vazomuatenda vapedza. Zvikanzi inini kubasa kwangu. Ndinoti kunena ndinoshanda navo. Enda uko achienda. Hazvidi chimwe chinhu. Jesu, handisi kuda mutumbi wenyu kumba kwangu. All I need is all I need is ndiri kukona shoko. Tumirai shoko. Kana mukaritumira mwana wangu unorwara unoponesa. Maiwezvo. Ndawana kuzoudza mumwe munhu kuti hazvisi kuda mutumi wamufundisi chitekedza kumba kwako. Hazvisi kuda mutumi wamaifundisi chitekedza kumba kwako. Zvikuda kuti ungoti munhu waMwari. Taurai shoko. Munhu waMwari. Tumirai shoko. Kana vachiti vari ipapapa wavafonera kuti ndinorwara, vobva vatibata foni. Ndakunamata newe izvozvi muzita raJesu. Ndinokomanda the spirit of chakachaka chikure. Chobva chatoenda. Saka uri kudirei mutumbi? All you need is the word of God. Izvo zvinotokutumbira shoko kumba kwako. Wakagara ipapo. Handitoone zvisina kumira zvakanaka. Let me borrow this from your dead. Vasingade vari kuzokundwa nevanoda. Tine vanoda vanonzi shoko. Vakakamirira vasikatani. Just send a word. Kubasa kwako. Just send a word. Wakasiya musi weFriday zvisina kumira zvakanaka kai. Tumira shoko ikoko. Kukutaura kuti kuna kudzoka. Mangwana manje. Wanaka ikoko. Mambo. Handidi mutumbi wenyu kumba kwangu. Chikutumirai shoko. Une vana madoko kai. Hazvisi kumboda kunoshingirira nekutsvaga maticha nekuita sei. Send a word kuchikoro ikoko. Kuti wangu maunomudzidzisa iva
mudzidzisi ukamuziva nezita wakutaura wangu uchamudzidzisa zvaanonzwisisa. Umuone vari kumusha vakakurongera matariyeni. Hazvisi kuda mutumbi wako mumusha wenyama kuti ogona kuti munonamatira ndiripo ndichinyatsobhainda nekubhainda tichitaura ndimi dzekukurumbira. Just send your word kuZimbabwe kumasvingo ikoko. Itaiwa mwoyo mwachera, iwe mwoyo mwamasiyana, iwe mwoyo mwandinda uchatitevera futi. Tamboyamuka bhodha zvoteererana neni. You need to send a word this afternoon. Kana uchitoziva hako sosi yazvo, udza shoko pasosi iroro. Hazvinei kuti zvakamira sei, hazvinei kuti ndiani. Just send the word. Unozwa foni yavo yamanheru kwakanaka here South Africa ikoko, kuti tigere popo tiri tatata kuno. All is well. Chii chanetsa kuZimbabwe kwamuri. Hazvina kumira zvakanaka munomu. Zvokungodzwa kuvhiringika ndime munhu akuda kupenga, wobva wadzorera futi shoko woti back to the center. No weapon that is finished against your life shall prosper. Tumira makanzwana zeshoko wazviudza kuti no weapon that is finished against my life shall prosper. Kuterwa neurova kuno kuSouth Africa. Hanzi pandakabva ndati ndiri kunotsvaga basa, akuti utumire shoko muindustry right now. Uudze kuti industry ndoo yako iri kuda basa akwana nekumadzindo. Kana Elisha aine munhu sesu akagona kukomata akati mambo mangwana nekumadzindo pagedhi apo pachatengeswa chingwa. Zvakanga zvatsviriridza zvedu kuti ana kungoti zvitore nguva akangotaura akangope specific. Akuudze industry zviri specific. Musi wakuda kutanga kupinda basa, udza industry kuti iri kuuya ikoko. Ndoda kuappreciate baba inu. Iri kuuya industry ikoko. Ine cheche rapa. Ndatiudza industry kuti ndiri kuuya ikoko mangwana. Rangu basa ndinorida. Just send the word. Jesu handisi kuda mutumbi wenyu kumba kwangu. Taurai shoko bedzi. Musakaona vakariisa wose kuvanhu vaMwari. Wakamboona kuti wangu ndine vana vakawanda. Vekuti vanongoti mama unotofunga kuti ari kungokufonerawo zvake. Kuti handiri right wobva wamupa word of encouragement. Nyambisirwa akadzidza nhau yeshoko rinobuda muvanhu vaMwari. Unozonzwa mama maitaura kuti ndanga ndiri pabhodha pandakakufonera. Ndaitoenda kunotenga mota ndaiti zviiti. Mota yacho yeirapa. Saka usateerere shoko revanhu vaMwari. Kana vakasanamata elitatashakaraba vosotopo vakangoti mai impai yatonaka. Iwewo tenda nekuti shoko iroro rakatumira. All you need is the word. Haudi chimwe chinhu. Vatamwa vanotosenda mumavanga vabata saTomasi. But tiri kuda mwaka wavakristu vanoziva shoko, vanoziva kuti rikangotaurwa rikabuda munhu waMwari akangoti basa kunoriwana. Zvinoita ndakatakura shoko iroro kuti basa ndinaro pamafuta angu. Ndichisvika fevha yacho inenge isina kumira mushe. Ndinenge ndichisvika vamwe vanonzi zvadzoenda zvadzodii mapepa. Ndiri kushotomonzi vanozoona kuti ndinokwalify here. Ndapinda. Pamoto zonzi uye nemapepa ako. Ndatovamo mhari. Izvo zvinoda vakristu vasiri kuzvitenda kudzidza hakuna bweka.
Mene ndiri kutodzidzawo kuti ndiri mudzimai weJamani. Wekupinda nepasingapindike napo. Kana nekamadziro shoko rikanipinda ndinopinda. Kana kupinda nemadziro ndinoona zvinhu zviri impossible. Oh with God. Oh with God. All things are possible. Hapana kungoti pane zvimwe zvinenge zviri possible. Kozoita zvimwe zvisiri possible. Tikamuona kuti ndezvipi zviri possible nezvisiri possible. Zviri impossible mungozvizivawo zviri impossible. Imi ndinongotina nezviri possible. Shoko rinoti with God all things zvinogoneka naJesu zvinogoneka nevanhu hazvigoneke asi naJesu zvinogoneka. All you need is the word. Just send the word. Nemukoma ndakakufinyamira rei izvo zvausiuzani pamuchasangana zvinenge zvakamira sei. Taura shoko woti John ndinokudeni zvokusatorwa ndichadaura mazina mudodo. Iye John haasipo womuudza mushoko pamunosangana ii mazuru acho nekuti hatirwi nenyama neropa zvedu ndezvemudenga spiritual real. Saka handiatake ndiri munyama. Chero shoko ratinotaura handitaure ndiri munyama. Ndinotaura ndiri mubande rezvemweya zvichimanifesta. Handidi mutumbi wenyu kumba kwangu. Ndiri kungoda shoko. Tumirei shoko mufundisi kubhizinesi rangu. Zvingoendeka. Tumirei shoko mufundisi kuvana vangu. Udoko hupere. Tumirai shoko mufundisi kumarelationships eupenyu hwedu kumakwedu. Tiyanane tidanane. Satani akajairwa kuvenganisa hama nehama. Anoreva nhema. Ukaverenga mubhaibheri shoko raMwari ukatanga kunanaruka kwekwe kana pese pawaverenga indawo yeukama nemadzinza ari kutaura. Jese akazozvara Obhedhi. Obhedhi akazozvara Kaini naAbheri vakazodai. Adhamu naEvha vakazodai. Unoverenga genealogy yekuti uchapedza 1 page zvokuti kana usingafariri shoko ratiri kutaura izvo zvekuzvarana zvarana ndozvekudarama ndichingoverenga. Bati zvine basa. Saka Satani anotangera marelationships muupenyu hwedu. Vatimuudza kuti kana mubhaibheri manga mune marelationships akungamendenikewo. All you need is the word of God. Unoona shoko raMwari. Aiwa nditenderekereke yaJesu. Ndifirite muAfrica ndokupedzisira zvanoenda kuAmerica. Iro shoko rinoratidza kuti mai kana ukaritenda. Vese vakaritenda mubhaibheri vainzi kutenda kwako kwakuponesa. Vainge vaudzwa iko, vainge vaudzwa ngamweni, vaiudzwa shoko zvobva zvazonzi watenda shoko rei zvonzi kutenda kwako kwakuponesa. Nhasi ndiri kuda mwana kutenda kwokuti anzwa iro
vakatara vasina dzimotikari pachechi pano azviite azviite satani wakainonokera koroketi hazvisi kuita ivo vakavarambe vanzi kumachiichiko kwanga vaenda uko unofanira kudzimonerera pakona iwe kudenga kwatinoenda uko hakuna moto nzira dziripo dzendarama asi ndedzekufamba isusu hakuna mota ukasaidhiraivha panyika pano kudenga ndikuda majaya nemhandara vanogamuchira shoko iri rekuti ndikuzoidhiraivha isati ndaroa ndiri kuzoidhiraivha ndisati ndaroa izvozvi mwari kuti hakutaurawo ndiri kutoedza vandinodzoka pakinsipesi inenge yaakutoshaikwa nekuti shoko saka kungoti shoko rine gemu revhesi shoko kana rataurwa rinenge ratobuda muromo saka shoko irori remute ngaribatewo tsitsinhingi akutsinhingi vandinodzoka muke muchimonerera pakona ndati ndiri kuflowa neanointing of the house zvinorazva zviripo kudhara varipo vari kutodzidhiraivha kudhara ri vakomana nevasikana saka ndikuda iwewe kuti neshoko iri futi oenpayo pushi I said pushi not just a car but a pushi tidziraivhe zvikoro kuti taita sei gore rinotirumbonawo dziri mumapurasitiki ndati kudenga hamudhiraivhi imbodhiraivha uri pano panyika kana waenda hatikuisire mota muguva dhiraivha uri pano panyika irori ishoko I'm sending a word to your finances to allow you to buy a car or even have transport. Hazvisi kugona mutumbi wangu kuna bank manager wako kuti isaiwo uyu mari atenge mota irori shoko randiri kutotaura vane maakaunti have got access to loans nekuda kweshoko irori vasina maakaunti zviri kutomoitika neshoko chete irori saka zvandifungisa mary akangoudzwa shoko kuti ataure mimba yajesu haana kumboita chimwe chinhu iye anotobvunzawo kuti zvichagova sei how shall it be rega ndifire ipapa aiwa ndotobereka sabhuriendi how shall it be ndataura kuti all you need is the word of God but muone mubvunzo wekuti how shall it be ndauya kuzokuudza kuti musharukwa kudzara anoona yekutapa uri kubvunza kuti mataura enyu maini hazvina kumira mushe mudzara achaona yekutamba mubhizinesi rako mudzara akuzoona yekutamba mubasa kwako mudzara akuzoona yekutamba mumafainensi zako asi mudzara akuzoona yekutamba mumarieji yako zvingagova seiko shoko rataurwa ndizvo mudzara ari kuzoona yekutamba ndine chechere mangwanana masikati ano ndati ndine chechere uri kuti ndarinzwa mataura asi zvichagova
kana tauya pano tinoita kunge zvese zvakanaka, but hatizi tese